Matthew 27 from verse 1. Our scripture reading tonight is coming from the book of Matthew 27 from verse 1, and I'll read. Early in the morning, all the chief priests and the elders of the people came to the decision to put Jesus to death. They bound him, led him away, and handed him over to Pilate the governor. When Judas, who had betrayed him, saw that Jesus was condemned, he was seized with remorse and returned the 30 silver coins to the chief priests and the elders. I have sinned, he said, for I have betrayed innocent blood. What is that to us? They replied. That's your responsibility. So Judas threw the money into the temple and left. Then he went away and hanged himself. The chief priest picked up the coins and said, "It is against the law to put this into the treasury, since it is blood money." So they decided to use the money to buy the potter's field as a burial place for foreigners. That is why it has been called the field of blood to this day. Then what was spoken by Jeremiah the prophet was fulfilled. They took the 30 silver coins, the price set on him by the people of Israel, and they used them to buy the potter's field as the Lord commanded me. Father, we thank you for such a time. Speak to us, instruct us, correct us, and empower us. For the glory of your name, in Jesus' mighty name I pray. Amen. Esther Machaire, you're welcome. God bless you. Rufaro Isabel Causio, God bless you. Thank you so much for tuning in. Patience Butsa, you're welcome. God bless you. Thank you so much for tuning in. Matthew 27 from verse 1. Matthew 27 from verse 1 up to 10. Now yandaverenga ine chekuita nemurume unonzi Judas. I'm sure we all are aware, or we all know that he committed suicide. He hanged himself. Chakaitika Judas apiwa mari atengesa Kristu Jesu. Wakazoona kuti zvandaita hazvina kunaka. Ndatengesa murume asina mhaka. Aona chinhu ichi Judas wakamhanya back to the church or to the elders. The same people vanhu vaanoziva kuti vanhu ava havasi kuda Jesu nokuti ndo vamupa mari kuti atengese Jesu. But iye ndokubva amhanya nemari yacho back to the same elders and to the church. Ari kusvika kwavari achitaura kuti ndabetray kana ndatengesa murume asina mhaka. Ivo vaneti it's your responsibility, zviri kwauri hameno hako. Nekunzwa mhosva maari ndo paakamhanya kana kucommita suicide. Shoko randinaro manhera nhasi kwenguva pfupi yandinayo ndari pamusoro weshoko wokuti ziva kwekutizira. You must know where to run to. Ziva kwekutizira. Judas haana kuenda kuna Jesu. Haana kuenda kuna Jesu. Wakaenda to those who were against him. Judas haana kuenda kuna Kristu Jesu kunoti Ishe ndatadza, I'm sorry. Judas wakamhanya back to the church. I'm not against the church, but when the church lacks a revelation, or when the church iri kutadza kunzwisisa vhangeri raKristu Jesu, instead yekuti church ipe vanhu hope, at the end people they will lose hope. To an extent yekuti Judas committed suicide. Wakakanda mari muchechi. Mari vakaitora vakaishandisa vakanotenga a potter's field kunovigwa vanhu, the foreigners. Mari yake vakaisa into use
but iye havana kumugamuchira. They rejected him, but they later put his money into use. Pakatengwa a potter's field kunovigwa maforeigners. Tadati tibate izwi rekuti foreigner kwaivigwa vatorwa kana kuti maforeigners. I will come to that as well. But chandotanga kutsanangura pano ndechekuti Judas ari kutizira kuvanhu vasiriwo. Hongu wadiscover kuti you are wrong, wadiscover kuti watengesa munhu asina mhosva. But nekuda kwekuti Judas wakafamba naJesu waiziva authority nesimba riri muna Kristu rekugona kuregerera. Asi Judas wakamhanya back to the church and to the elders. It's unfortunate that my elders of that time, they were not spirit-filled. They had no revelation, no deeper understanding concerning Christ. They were actually against him. So Judas wakamhanya ku church isati yaane chizaruko kana kuti kuziva mission uye simba riri muna Kristu Jesu. Judas waifanirwa kumhanya back kune waatadzira Kristu ane simba rekuregerera. But wakamhanya ku church. Kazhinji ndo upenyu hwataanawo mazuva ano. People, instead of coming to Jesus or coming to Christ, they just come to church and they end pa level ye church, which is very dangerous. Ndakambotaura neimwe nguva ndikati chibata nyaya ya Mark chapter 2 kuti murume akatadza kupinda mumba maiparidzwa naJesu. Haisi nyaya yekuti dhoo ranga rakavharwa. Yaiva nyaya yekuti kune vanhu vakakasika kuenda kuna Kristu, vakakasika kuzadza church imba, but vakashayiwa uKristu mavari. But vari pana Kristu, but vasina uKristu. Vari present mumba muna Jesu, but vari absent mu presence ya Kristu. What am I saying? Ndikuti Judas paakamhanya back to the church, ndo lifestyle yaitwa nevazhinji mumazuva edu. I'm not saying unyatsondinzwa ipapa. I'm not saying going to church is wrong. But ndiri kuti kana wakagumira pakungova a church person or a church member, it's very dangerous. Why? People can reject you in church. People can look down at you mu church. Vanhu vanogona kusakugamuchira, vanogona kusakufarira, vanogona kukunyeya, vanogona kukutuka mu church. Ukava ne mentality kuti kana kuri ku church ndonga zvinhu zvinenge zviri right. Ku church kwafana nekuchipatara kunongosangana vanhu vanorwara vakauya kuzoporeswa. So mumwe anenge ari critical, mumwe anenge asati anyatsopora, mumwe ari kurecover, mumwe achangopinda ari kurwara. So church, Judas wakamhanyira ku church. Haana kumhanya kuna Jesu. Atadzira Jesu. Authority iri muna Kristu anoiziva. Simba riri muna Jesu anoriziva. Nyasha dziri maari anoziziva. Vaifamba vese naJesu. Ainzwa vane mapofu achishedzera. Mwanakomana waDhavhidha ninzwi reyongoni. Vazhinji vaiva nematambudziko vakaitirwa ngoni nenyasha naKristu Jesu. Nekuregererwa kwevanhu vaitadza, Mark chapter 2, Jesu akatomboti kune murume, your sins are forgiven. I'm sure Judas was present. Achinzwa vamwe vachiregererwa. But pakesi yake now, he judged himself. Akava judge, ndiye atadza, ndiye ari kujaja. Just like the prodigal son. The prodigal son akatadzira baba vake, yes. But akava nepfungwa yekuzvijaja iye, akasvika kuna baba akati musanditore semwana, nditorewo semuranda. Ndakutadzirai baba kudenga napanyika, musanditore semwana. Kureva kuti atadza, haadi kupa baba nguva yekutonga nyaya yake, but iye anotanga futi kutonga. So era iri muna Judas, number 1 is self-judgment. Number 2, running to wrong people. Unoziva here kuti usati wamhanya kune vamwe vanhu, sometimes unogona kumhanyisa pfungwa dzako ukaisa poor or wrong judgment yekuti naMwariwo havasi kuda kukupa mutongo iwoyo, but wazvijaja wega nekuona kukura kwainzwa. Capacity yako yekutadza kuzviregerera haireve kuti ndo capacity naMwari panhau dzekuregerera. Judas, number 1, wakazvipa personal judgment
kuti yandaita haitwe. He feel remorse. Wakanzwa mari kuti shuwa apa paitika mhosva yakakura. Ndokubva tirega tichimhanya kukereke ndonozivisa the elders vakuru vekuchechi kuti zvandaita izvi hazvina kunaka, ndatengesa murume asina mhaka. It's unfortunate the elders of that time. Shida nemazuva atiri, munhu anogona kuva an elder maybe because of age or time yaagara mukereke. Yet the original elder of the church is somebody who is mature in understanding the things of the kingdom. An elder is somebody not by age. Kana a elder wemu kingdom, wemu kereke ya Kristo, is an elder because of deeper understanding of the things of the kingdom. So Judas wakamanya akaenda to the church and to the elders. The end result, he committed suicide. Judas wakazviuraya, but ari kubva muchechi achienda kusuicide. Church iri suppose kumuhendla zvakanaka, but nekuda kwekuti chechi yanga iri against Kristu wacho, chechi yanga isina revelation concerning basa rakaingwa naKristu uye simba nenyasha dziri muna Kristu, vakarega Judas achingokanda mari mukereke, vakamuti it's your responsibility, ndezvako isiyana nesu, akamhanya akanozviuraya. Vazhinji vedu vari kufa not physically as such, but dzimwe nguva pamweya, ende chiri kuvauraya these days is no longer the devil but the type of church yavanomhanya kwairi. Kereke haishaye maelders, but maelders anogona kushaya ruzivo vari mukereke concerning the things of the kingdom. Judas wakamhanya to the elders and to the church, akabuda pachena mhosva yake nezvaaita. And the elders havana kuenda kana kuna Pilate kunotaura anything. Somebody will say no, zvakarongwa naMwari kuti zviitike nekudi. Yes, I understand that, but have a look at the picture of the church. Uitarise prophetically even in our time, kuti a lot of people they are dying. Kwete nekuti vari under attack of the devil, but the church now yatova a way for people to die than to save life. Do you know somebody aneta nekutambudzika, washungurudzwa zvikuru sei nenhamo, omhanya kuchechi, osvika kune maelders vane understanding yekuti nhamo panyika rugare kudenga, truly unourawa. Wanetseka, watambudzika nekurwara, woita run to the church, to the elders, vasina understanding. Kana kuti ukamhanya kuchechi iri so jealous concerning mamwe ma-spiritual gifts like the gift of healing and many other gifts, vanosvika vakakudza kuti zvese zviri kuitwa kuvanhu vachinzi vanoporeswa nekudi kunyepa. Kana wakanziwo neurwere uchafa nawo, chingogamuchira Mwari ndizvo zvaakaita, unonozorora kudenga. That's not giving people the right gospel. That's giving people a rope for them to die. I love to give people an example. Ndaiwanzositaura kustreet kuti one day mwana wangu akauya nebhuku remaths, akati dedi ndine homework yandiinayo, ndiwekereiwo maths iyi. Ndakaudza mwana wangu kuti mwana wangu, maths dzinondinetsa, handina kumuti maths dzinonetsa, which is true, nekuti variko vanodzigona, ina handidzigone, dzinondinetsa personally inini, but hadzinetse nokuti kune vanodzigona asini dzinondinetsa. Mashoko iwayo statement iyo yakaita kuti mwana wangu aregere kunodropa maths. Why? Because mwana anotrusta elder, anotrusta munhu mukuru, anotrusta baba. So anzwa chokwadi kuna baba kuti nini baba wako dzinondinetsa. Saka ane an open door, an open room kuti anoenda kuna somebody anogona maths omudzidzisa kusvika adzigona. So that is happening now in the body of Christ, in the church, among us as the elders, pastors or preachers of the gospel. Ndezvekuti chisina kuiswa naMwari mauri as a gift, chausati wakura machiri kuziva nekunzwisisa, ukachiona chichiitika somewhere, vana vako vaine dambudziko within the house, within the church, ichinhu ichocho, unonzwa kuomerwa kuti uvarefer kuti
Mwari vakazodza ningi concerning this matter. Why don't you talk to him? Is why as the body of Christ takadanwa tikapiwa zvipo zvakasiyana siyana. Every gift ndeyekuita compliment chimwewo chipo chine mumwe. But we have come to a time yekuti by trying to keep church members we kill people. Nekuda kwekuti unogona kusavasunungura kuva open mind concerning the things of the kingdom. Unopedzisira wakuvapa rope instead yekuvapa hope uye nekuvapa the truth. Pese paunopiwa chisiri chokwadi from an elder, uri kupiwa a picture of rope for you to hang yourself. Vazhinji vafa, vazhinji vaparara nezvinhu zvinogonekwa naMwari, uye Mwari ane vanhu vaakadana akazodza concerning such areas and such matters. But because the elders or the church yakamanyira munhu, church iri so jealous, church isina deep understanding, isingarecognize nekutenda kuti Mwari akadana vamwe vanhu, inongoti zvese zviri centered here. Kuna church zvai chipo chisiri imomo zvavasingagone kuita Mwari areas dzavasiri kuvashandisa, they take those areas as fake. Kunga nyaya idzo dzadzisi real, kwese kwamunoenda mune muchinyeperwa isi tinotonamatawo Mwari iyeyo. Let me help you this way. Pa Mount of Transfiguration vakaona transfiguration, kubwinya kwa Kristu, vakaona Elijah na Moses. Those were just 3, Peter, James and John. But the rest of the disciples vari 9 vanga vari muzasi megomo, vakawitnessa transfiguration, vakanzwa voice raMwari pagomo. They were only 3. Zvoreva kuti varume ava 3 vakaburuka mugomo vakatanga kuparidza vhangeri. Vanoita mutsauko nevamwe 9 vasina kukwira mugomo, vakaona transfiguration pamaparidziro avo. Zvekuti mumwe akasava machuwa nekuandastenda kuita kwaMwari, vanogona kutomuka hondo yekumukirana, kupandukirana nakutukana, kuti musanyeperwe nana Peter, musanyeperwe nana James nana John. Elijah hakuna kwaakamboonekwa, kana Moses inyaya dzekare, vada kungokufadzai nekudii. The elders, vanhu vaamachuwa in the things of the kingdom, they must be open-minded to a level yekuti they speak the truth, so that varegere kupa vanhu rope, but vape vanhu hope kuti muna Mwari zvinogoneka. Tikangodaro zvaramba patazviita pano zvikatirambira, but hazvirevo kuti zvaramba muna Mwari wedu. Zvinoita kuti munhu ave neshungu, desire, munhu ave neheart ine nzara nenyota yekutsvaka chinhu achiziva kuti muna Mwari zvinoita. Zvingangodaro sina kundiitira nhasi, but chandinoziva kuti Mwari uyu unozvigona ende zvinoendeka, so that vanhu varambe vachitsvaka Mwari, vave nenzara nenyota. Why? Nekuti zvokwadiri mushoko raMwari, Mwari unogona. Zviri mushoko raMwari, Mwari ndo zvaanoita. But zvikasaitika pandiri, hazvireva kuti Mwari haaite, zvinongoreva kuti hazvina kuitika pandiri. So that kune mumwe munhu zvinogona kutoitika. Judas wakamhanya kuchechi. It's unfortunate kutype yechechi yake ine ma-elders anoti kana wauya nemari, mari yako vachaishandisa, but iwewe uri kuenda kunofa kufield of blood. Yeti kune rimwe ropa riri kunodeuka paKalvari kuti uregererwe zvivi, but nekuda kwetype yechechi, ropa rinoregerera zvivi risati radeuka, unogona kudeura rako. The church yakatadza kuhandla Judas in a better way. Yakamusiya akadaro, akamhanya, akanozviuraya. It's a prophetic message to the church of today. Vanhu havasi kufa physically. Some they can actually die physically, but some they are dying spiritually. Pane zviri kufa muupenyu hwevazhinji zvisiri kuendeka nekuita, kwete nekuti Satani anyanyovarwisa, but they are running to wrong people. Vari kumhanya kuvanhu vasirivo, vari kumhanya kuma-elders asirivo, vari kumhanya kuchurch isina chizaruko, isina the truth concerning Jesus. Church must be a place yezvokwadi, kuti vanhu vapone, upenyu hwavo huendeke, zvakarerwa mushoko raMwari zviraramike, zvimanifeste muupenyu hwevanhu. But we have come to a time yekuti tinenge the battle yakaitika kuna Genesis ya Cain and Abel. Those were brothers. Hondo yao yakatangira pa worship,
kuti mumwe chipo chake chakagamuchirwa, mumwe chipo chake hachina kugamuchirwa. Instead of Cain kuti abvunze munin'ina wake Abel kuti wazvigona sei kuti zvako zvawaita zvagamuchirwa naMwari, akava nepfungwa yekuuraya. So pfungwa yekuuraya inobhildwa nejealousy. In these days maministries vari kuurayana, not physically but through jealousy. Unonzwa mamessage ari kuataka basa raMwari raitwa nevamwe vanhu. Why? Nokuti zvivamwe zvikagamuchirwa, Cain haitirwe zvakanaka. So imagine munhu ari kupinda kuchechi kwa Pastor Cain neari kupinda kuchechi kwa Pastor Abel. Pastor Cain vakaona kuti vatendi vavo vanenge varuda kudzidza masacrifice anga achiitwa kwa Abel akagamuchirwa, vanokasika kuuraya. But pakuuraya Abel uri kuedza kuuraya the truth kuti vanhu varegere kuzobatsirika in the future. Judas wakamhanyira kuchechi. Zvakaipa here kumhanyira kuchechi? Hazvina. Chakaipa kunogumira pachechi. Why? Kana wamhanyira mukereke, wamhanya kukereke yaJesu. Saka wamukereke tsvaka Jesu. Wamukereke Jesu ndiye shoko, bata shoko raMwari. Wamukereke seek the truth. Wamukereke pray unto the Lord. Nyengetera namata kuna Mwari, unzwe kutaura kwa Mwari. Wamukereke chema kuna Mwari, Mwari vanzwe kuchema kwako. But damdziko rataita, we are just like Judas these days. We just run to the church. Zvataurwa naelder is fine now, we commit suicide. Saka dzimwe nguva tinokanganwa kuti an elder munhu, he can be jealous concerning other matters. Kana kuti ungangodaro asina ruzivo concerning certain issues. Munhu ngaamhanye muchechi kundotsvaga Jesu than kuti munhu anomhanya kuchechi kundotsvaga solution. Mhanya kuchechi kundotsvaga Jesu ane solution. Munhu ngaamhanye kuchechi kundotsvaga Jesu. Judas wakamhanya kuchechi akasiyana naJesu. Haana kuda kutsvaga iye Kristu wacho, iye anova zvokwadi iro shoko. Wakangomhanya to the elders. And it's unfortunate that my elders emazuva aya, they were also against Jesus. They had no revelation concerning kuti Jesu akauya kuzofira munhu wese. Nokuti Jesu paanoenda pamuchinjikwa, moti baba varegererei, havana zvavanoziva. Imessage yemunhu wese. People of God, hear me very well. Ukagumira pachechi unokuwara. Kana wamhanya kuchechi, ziva anotsvagwa muchechi. Kana wamhanya kukereke, ziva kutsvaka Mwari uri mukereke. Vanhu vane zvavanogona kutaura. Kwete kutaura pfungwa yaMwari, but kutaura vachimirira Mwari isiri pfungwa yaMwari. It reminds me kubhuku raJob. Job had friends. Dzakataura zvadzakataura as if dziri kutumwa naMwari kana kuti dziri kumirira Mwari. Yet vaitaura kufunga kwavo. Kusvika Job 42:10 Mwari paanozoti Job anonamatira shamwari dzake. Ndedzipi shamwari dzaJob dzaakanamatira? Dzaiuya kwaari dzichita sekunge dziri kumirira Mwari. Shamwari dzaJob dzakauya kuna Job dzichitaura zvadzinofunga, and they were wrong. People of God, hear me very well. Blind Bartimaeus akatanga anzi nyarara. Be quiet. Nevanhu vanga vari close to Jesus, but vasina kutumwa naJesu uye vasingatauri pfungwa yaKristu. Jesu wakazodzwa kuti asvinudze mapofu. Asi paakasvika pedyo nablind Bartimaeus, kune vanhu vakaenda kuna blind Bartimaeus vakati nyarara. Vari kunyararidza munhu ari kushedzera kuna Jesu anosvinudza mapofu. But kune vanhu vari close to Jesus, but vaine message iri kuda kuvhara
kuzodzwa kwakristu kuti kuoparate muupenyu hwevanhu. I take those as elders as well. They were following Jesus. They were close to him. But ndo vakaenda nemessage yekuti nyarara, just be quiet. Vanhu vakaenda kuna blind Bartimaeus ne-wrong message. And they were close to Jesus. But they were not sent by him. So somebody anogona kuva ne-privilege yekuva ne-position in church, he can become an elder. I'm not against elders. It's good to be an elder. But when it comes ne-depth yekuti wakura mukuziva shoko raMwari, mukuziva Mwari, you can be of help to the church. Asi kana iri yekungoti wangonziwo wakura Mwari, nokuti kuchurch imba yaMwari. So vanhu vanomhanya ikoko vari kumhanya kuna anenge ambassador or representative. Then they come to you. Ungova ne-interest yekuti mari yake tichaishandisa. But iye kana akafa, we don't care, it's your responsibility. Pavaka-rejecta Judas, ndaitarisa kuti vaifanira kutorambawo futi nemari yake. But vakaiwanira basa. What a church. Mumazuva aya yanga iri kereke. As a prophetic church in our times, zvako dzimwe nguva zvekuti interest inogona kugumira pamari yacho yauri kukanda. Asi ivo vakatokukanda uri kunze, pasina hope kana counseling, but they will put your money into use. So kana wamhanya kuchechi, ziva kuti muchechi munotsvakwa ani. Kana wauya kuchechi, ziva kuti takauya kuimba yaMwari, ndofanira kutsvaka Mwari, ndofanira kuziva nekunzwa pfungwa yaMwari. Pese pandinoda kuziva nekunzwa pfungwa yaMwari, it's easy when ndikaita nzara nenyota yeshoko raMwari. Mark chapter 10, verse 48. Many rebuked him and told him to be quiet, but he shouted all the more, "Son of David, have mercy on me." Jesus stopped and said, "Call him." Blind Bartimaeus akava nemweya wenharo, simply because haasi kuda kugumira pachechi, ari kuda kunzwa Jesu muchechi. Nokuti ari kuti son of David, mwanakomana waDavid. Kwete son. Ane murume waari kuda, son of David. Saka mamwe mavoices ese kana akataura zviri negative, haati it's okay. He cried out more. Wakawedzera kuzhamba, wakawedzera kushedzera. Kusvika Jesu akavatuma zvakare kuti call him. Mwari werugare atichengete, Mwari werugare atisimbise, Mwari werugare atigonese. Hauna here kugumira muchechi? Kana wauya kuchechi, chitsvaka Mwari. Kana wauya kuchechi, tsvaka shoko raMwari. Kana wauya kuchechi, inzwa kuti shoko rinoti kudii. Elder muhombe anogona kukukansela nekukubatsira is the Holy Ghost. Is a wonderful counselor. Iye wacho ndiye akanzi ndiye helper, ndiye mubatsiri. Zvakutadza kuzikanwa nevanhu, shoko rinozviburitsa pachena kuti Mwari wedu unoporesa. Mwari wedu unosimudza marombe kubva muguruva. Itsika yake, nyasha dzacho dziripo. Usapiwe tambo yekuzviuraya. Iye akauya kuzofira iwe. Jesu wauya kuzofa, asi anorasikirwa futi nemudzidzi anozviuraya. Makatabusha. Rev Chivaviro, good evening. Say, how are you doing? God bless you. Thank you so much for tuning in. Ramba kunyararidzwa. Ramba kunyararidzwa. Yeah, I remember the song ya Rev Chivaviro inoti andinyarare kuudza Jesu.
ukaudza vanhu vanoremerwa vakasiyana newe, ukaudza vanhu even varemerwa vanogona kuita nyaya iyoyo yekungoswera vachitaura muvanhu. Usagumire pavanhu, vanogona kuremerwa nenyaya yako. Unogona kuenda pavanhu vasina deeper revelation kuti Mwari unofungei uye anoda kuitei concerning your matter. At the end, instead yekuva nehope, unotora rope. A lot of Judas, ana Judas vazhinji vafa, kwete panyama, pamweya. Chikonzero vakagumira pavanhu. My brother there, Timothy Zvanyadza, how are you doing, boss Timmy? How are you keeping? God bless you. Thank you so much for tuning in. So happy guys to see you. May the good Lord bless you. Sandangoti msoro shoko wemanhera anhasi, ziva kwekutizira, ziva pekugumira, ziva wauri kutsvaka. Hauna kuinga munhu wakainga Mwari. Hauna kufambira public opinion, uri kuda God's revelation. That's why Jesu akatombobvunza kuti ko vanhu vanonditani. Papedza kutaurwa kunzi vanhu vanotani, ndokubva